Pamusoro yevedare, inini ndakamhan'ara nyaya yangu kudare. Ini ndakamhan'ara nyaya yangu kudare kuburikidza nemunhu akavigwa mumusha mangu. Munhu uyu akauya natete, tete vakanomutora kuZhombe namai Kandavata. Vakauya naye kumba kwavo. Vauya naye kumba kwavo, Isusu kumba kwatete kuchinge kwaita rufu rwemwana wemukoma wangu ndobva taenda kuti tinoviga mwana uya. Tichipedza kuviga mwana uya ndobva tagara pasi semhuri kuti titaure matare emhuri tichida kunovakira makuva ana sekuru vedu nana baba. Ndokubva vatete vati hamungade kutsvaka nezvemunhu akafa ipo paine mumwe munhu mupenyu ari pano ari pano pamba pemukwasha. Tikati aiwa isusu sevana hatina kukura nemi vabereki tiri vana vakangosiyiwa saka nhasi uno tadzoka kwamuri kuti isusu tirarame nemi but ava kana muchiti ndibaba vedu isusu vana baba vedu hatina kukura navo kana muchiti ndibaba vedu ini handina pandingatadzi kuchengetani baba ndokubva ndatora baba vaya ndobva ndatotaura namai vangu ndikati ah, Mama imi ndimi muri kumba kwangu ini ndogara kutown. Chindai munogara nani nababa imimi mama munenge hapana pamungatadze kubikirana kubikira baba. Mama wo havana kukwanisa kundiudza kuti munhu uyu haasi wemuchi wemumusha medu. Munhu uya uya ndakagara naye kusvika mai vati ah inini handichadi kubikira munhu uyu. Ndikati ah manje mai inini uyu ndibaba vangu uyu ndeweropa rangu. Saka imimi kana makuti imimi hamuchadi kumubikira iye haana munhu anomuchengeta haana kana mwana munhu uyu. Saka imimi mune vana vakati wandei munogona kuenda henyu kune vamwe vana but inini ndosara nemunhu nemunhu uyu ndichimuchengeta noda kuti ndiwe ropa rangu. Inini munhu uya uya akazofa pamba pangu ndobva ndafonera vana tete. Tete baba vaya vadi vashaika. Vana tete navatete ava vakati ah, regai tiuye tidi timuvige munhu iyeye ngaasaenda kumochari ndobva isusu tadi tachengeta munhu uya uya ndobva tamuviga munhu uya vakauya nebhokisi ndobva taviga munhu uya uya inini ndichizonge ndasiya munhu aichengeta kumba kwangu akati ah, kumba uku kuri kubvira moto kuri kuonekwa moto uchibva pachi uchibva paguva Ini ndobva ndatanga kufamba nana mukoma. Varume hatifambe tihwe kuti chii chiri kuitika. Ndobva tanzi ah, munhu wamakaviga mumusha menyu haasi wemumusha mani, haasi wemumusha menyu. Ndobva ndafonera tete, tete kune nyaya iri kunoku. Kuri kunzi munhu uya wamakauya naye makati mimi tichengete mumusha. Ah, tete ava haasi wepai, haasi wemumusha medu. Tete vakati ah, kana iye asiri wemumusha menyu neni handisi wechi wemumusha menyu. Ndikati atete, hazvisi zvekuti tikwidzirane mavoice asi tiri kuda kuti tigadzirisane semhuri kuitira kuti mukati memusha musaite chi matambudziko. Tete vakataura zvavakataura ndobva ndazodhiraivha ndobva ndaenda futi nemhuri yangu pamba pavo. Tete ndauya, iyi ndo mhuri yangu iyi, iko zvino izvi ndakakwanisawo kuti nditengewo mota asi nhau iya iya yandakataura paya paya ndo yandavinga papi panapa ndichikuratidzaiwo kuti mota yangu yandakatenga ndeiyi. Vakati ah ko imimi zvamunoti imimi mune muchindibata ndichinzi muroyi ko makazotenga sei mota? Ndakati ah tete isusu hadzisi nhema zvatinei tichibata but nhau iripo ndeyekuti isusu totozoshingawo nekushandirwa kuti zvinhu zvedu zvidi zviite asi isusu tofanira kubatana semhuri tironge chi chimwe chete. Takawirirana natete kuti ah saka imimi chindai munoronga isusu tifambe sechi semhuri. Ndichibva ndadzoka futi kunana mukoma. Vana mukoma isusu ndawirirana natete saka tete vari kuti ivo rongai muronge zuva tidi tifambe. Takatowirirana pane mwana wavo musikana asipo panapa akati hazviri nani tiinde kunana sekuru vari kubuda mumaredhiyo vana sekuru Tasvu tiinde kupi tiinde ikoko. Takati aiwa hapana chakaipa inini mari ndinayo yekumira kuti mhuri zvinhu zvivi zviite zvakanaka. Ndokubva taronga zuva ndikavafonera tete taronga kuti musi wechina nana mukoma Tiinde kupi kuprogram iya tifambe ndatounganidza chi mari. Tichisimuka musi wechina semhuri tichinosvika pamba patete tikawana tete vasipo. Takati ai isusu hatina hatina chatinomirira ngatienderei mberi nechi neprogram yedu. Tichisimuka tichienda kuHarare kwasekuru Tasvu tichinosvika kuya kuya kuchinzi anonzi Sabina ari kupi? Tikati Sabina ndivatete vedu asi havana kudii havana kuuya. Kwakanzi ndiye munhu wandiri kuda papi Ndiye munhu wandiri kuda panapa noda ndiri kuona pane guva riri mumusha menyu risiri rani risiri remumusha. Ndobva tadzoka futi kuna tete. Tete tichisvika pamba pavo vana ndobva vatofonera police. Kwakanzi ah pane vanhu vauya panapa. Tikati ah police ichindifonera Timoti uripi? Ndikati ndiri pamba patete tikatogara nani natete kwanzi uyai mose kupi kuno kupolice. Ndobva taenda tese kupolice kuya kuya. Tichinosvika, chii chanetsa? Pane problem here? Vakomana ava vambouyawo here? Vauya vaine problem yavana here? Aiwa, havana, asina handisi kuda kuti ndiinde kwavari kudii, kwavari kuda kuti ndiende. Tikati ah, manje tete, isusu tisu tine matambudziko, saka imimi manje makatadza kusolva matambudziko enyu. Isu tiri vana takangosiyiwa nevabereki vedu, ende vabereki vedu hapasina aripo, takatarira imimi. Imimi makatadza kumira nesu, tinomira nani mumusha mune matambudziko? Vatichava vana vavo vapindira futi munyaya dzipi idzi, vakati mai vedu hakuna kwavanodii, kwavanoinda. Isu takati ko imimi vana muri kupindira apa, mune ukama here namai ava? Isu toda kugadzirisirwa nyaya dzemumusha mani medu. Vana vaya vayachava vatoti aiwa, totogwa pano, kana tichigwa hatidii, hatigwei isusu. Ndobva tasvika tete, isusu hatichagoni kuti isusu tirambe tichiita zvokunyengererana. Tete, handei tinogadzirisa nyaya dzani, nyaya dzedu. Tichisvika kuya kuya, tete vakatanga kutaura nyaya dzavanga vachidi. Ndofunga tese tikasvika tikanzi jambai tsvimbo, tikajamba tsvimbo, tikamwisiwa poriji yatakamwisiwa. Ndofunga tatiripo zvekuma 12. Tete ndobva vatanga kutaura zvavaidi, zvavaitaura. Isusu ndobva tati, "Ah, ko izvi zvakutaurwa natete ndezvipi? Murume wangu wabayiwa, ye pane nyama iri pamusoro pemba, ye nhingi akazofa akadii?" Tikati, "A tete, isusu toda tisunungurwe, tiri vana nemi, sunungurwai tese tirarame zvakadii, zvakanaka." Tiri ikoko kwasekuru Tasvu, takaona polisi yauya. Taona polisi yauya, tikati isu hatitizi mapurisa anoda, tinoda kuti nyaya yedu igadzirisiwe. Ndobva taenda mumaoko mamapurisa, ndobva pataurwa mhosva dzanga dziripo, unzi vane mhosva dzakadai, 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 dzakadai. Hatina kuzviramba, ndobva taenda kumatare edzimhosva. Inini chandakauyira muno mudare maMambo Ngezi, ndakaziva kuti munhu akavigwa mudunhu munomu ndewekwaMambo Ngezi. Inini handigoni kurarama nemunhu wandisingazivi kuti ndewekupi, ende chokwadi ndave nacho chekuti kwamambo vakwanisewo kuziva kuti vanopatsanura nyaya iyi sei. Isusu chatauyawo muno mudare, tauya kuti tizogadziriswa. Anofanira kutungamira kuti azive kuti munhu anoenda kupi, ngatungamire panyaya yake. Kana tichibhadharisirwa kwamambo kuti takachengeta munhu zvisiri pamutemo mumusha medu, tinobhadhara, asi nyaya ichigadziriswa zvakanaka semhuri, tibatane tiinde kwatiri kuenda zvakanaka. Tinotenda vedare. Ndaida kuti ndibonzwa kuti imimi ava ndatete venyu chaivo chaivo? Ndiwo hanzvadzi yababa vasara. Havana mumwe ariko kana hanzvadzi? Hapana, tasara vana chete naivo tete varwani. Vana hanzvadzi yenyera? Eh? Totenda. Ko chii chiri kuita kuti mutaramuke pamberi pavo muri vatete baba Masara? Chii? Murikubvunzwa. Ndandakamira kuti mundibvumirewo kuti nditaure kana Aiwa, tachiri kutaura sai. Alright, ini handina kuramba kufamba nawo, handina kumbobvera ndakaramba kufamba nawo. Nyaya ndeyekufamba here kana kuti nyaya yekutaurwa, nyaya yekuti vanhu vaka Ah. physically, nyaya yekuvigwa? Nyaya- Nyararai amai, ndoda kuti musazoenda muchindinongedza zvakashata kana ndaakutaura. Ndini mambo ndikutaura, imi teererai. Totenda. Ndoda kugadzirisa nyaya tisingawanze nyaya munyaya. Mumusha munhu akavigwa ihama yenyu here? Ihazvanzi yangu. Hanzvadzi yenyu kai? Eh. Ava vana havana vana? Vana vehazvanzi. Saka wavari kuti uyo munhu akavigwa uyo ihanzvadzi yenyu, ivo vachimuramba kuti haasi iwo ukama? Ndo zviri kundinetsawo ipapo, nekuti inini mwana akavigwa musha mavo ihazvanzi yangu, mwana wababa munini vangu, munin'ina wababa vangu, rugoto gwambuya vangu. Ini handiti ndivo akazvara mwana iyeyo, anga ari mukuru kwandiri, takangosiyana negore. Saka inini ndichikura, tichikura tese mumusha, ndakangoudzwa kuti iye hazvanzi yenyu. Sekera ndakamupindura kuti kana ukati iwe Jotamu haazi hama yako, kura kuti neni handizi hama yako. Hakusi kupindurana kwakanaka. Kana panhu panzi paita dambudziko, chinenge chakanaka, imi ndimi vatotarisa kuti ndimi mune nhoroondo semunhu mukuru, handiti? But vana ava vana vaane njere dzinoshanda, handiti ka? Paita munhu apindira mukati akutaura zvichida matambudziko auya. Zvaiita vanhu vedu vakudhara, ngatiwiriranei, maigona kugara mumusha nababa mudiki vekwaNyoni, muri wekwaShava, hakuna aitenderwa kuzvitaura, handiti? Hakuna aitenderwa kutaura nyaya dzakadaro, kuti titi uyu haasi mwana wababa vangu, iye ari mwana wamai mumusha, handiti? Kana zvakaitika izvozvo, sezvo imai muri mwana mudiki. Zvaigona kuitika zvikakusiyai muri mundyere dzekungoti aiwa mwana wababa vangu, mwana wamai vangu. Handiti nhasi uno kana paine chazouya manje chichinzi chiri kukonzera kuti zvakati, chaakuti ah, inini kukura kwandakaita vana vehanzvadzi yangu ndakakura ndichingoziva kuti murume uyu ihanzvadzi yangu, saka ndakamutora ndikamuviga mumusha. Handiti haisi mhosva yenyu imi yekunzi makavigirei munhu mumusha iyeye, handiti? But munofanirwa kuvatora ava vana kuti ah, kana muine kwamazvinzwa chave chigondora chaachimombe gogo, handiti? Mobatana nevana vehanzvadzi dzenyu, vana venyu vasapindire munyaya dzenyu nevana vehanzvadzi dzenyu. Vari kupi vana venyu? Musapindire munyaya dzevanhu ava, manzwa? Muri kuzvinzwa here zvandiri kutaurirai? Ndoda kukubatsirai, musapindire munyaya dzevana vehanzvadzi yamai venyu navatete vavo, handiti? Imi mirai vanhu vari neutral, nokuti hapana pamusingazoda ava vakomana, hapana pamusingadewo kuti chi mai venyu, handiti? Hamugone kusiya mai venyu vachishungurudzwa nana sekuru venyu makavatarisa, handiti? But nzira yamunotora manje ndeyekuti vana sekuru muri vana sekuru venyu, tinorwadziwa nezvamunoitana namai vedu, handiti? Nokuti tiri vanhu venyama. Kuti tikusiyei muchiita izvi mai vedu takatarisa, ana sekuru hatina hedu zvatinogona kukuitai, but zvinotidii? Zvinotirwadza. Handiti maona kuti muri kutsiura vanhu nenzira yakakura yakachenjera, handiti? Hatina zvatinogona kukuitai, ihanzvadzi yababa venyu, nditete venyu, handiti? But zvamunoita ana mai vedu ka zvinotirwadza ana sekuru. Ko munodii kushandisa nzira yakati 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 yekuti mugare pasi sevanhu vamwe chete muronge mugadzirise zvinhu, handiti? Imimi matozvidii? Mazvibvisa munyaya yacho. Nyaya iri kutaurwa apa kana iri yechokwadi yekuti munhu anotora munhu woviga mutorwa mumusha, ingozi. Ingozi, handiti? Ingozi. But ndinoda kunoona manje kuti ngozi yaparwa sei, ngozi yatorwa ichiuya mumusha sei. Manzwa nyaya kutaura namai ava, ndakakura ndichingoziva kuti nhingi uyu akanga akandisiya negore, iye ari mukuru, ari mwana wababa vangu namainini. Gogo vakabereka havasiro mai vavo ka, handi manzwa zvavataura? Munhu akaberekwa nevamwe mai vatinoti gogo, zvinorambika here kuti mai ivavo vanogona kunge vakaita upfeve mumusha vakabereka mwana wavo, asi zvainge zvisingadi kuzivikanwa? Ndozvatakakura, hakuna munhu aitaura kuti mainini, chitaura mukadzi wababa. Ukutaura kuti mwana uyu asi womuno mumusha uyu, yaitori mhosva yekuti iwewo wacho unenge uchizviti ndiri mwana womumusha imomo, waigona kubatirwa demo kunzi afukura hapwa mumusha, afumura musha wangu. Maiti mukatongwa unzi wafumura musha, awaimudzoka mumusha imomo usina kuripiswa mombe, handiti mapanzwa? Saka nyaya idzi kana dzichiitwa veropa rimwe chete kwavo, handiti imi muri vana vakaberekwa, handisi kuti regedzai mai vachishungurudzwa, but hapana pavanoshungurudzwa nemwana weropa ravo e, kungatozoshamisa kunzi haa vashungurudzwa, kwekuti mopedzisira makuendesana kumapurisa, mopedzisa muchiviga chokwadi, nokuti chinosara musina kuchiziva. Mangwana mozodemba kuti mugoona ana sekuru vaya vaida kuti zvinhu zvigadziriswe izvi, mai venyu vachiramba, endi varivo munhu mukuru aripo. Vane zuva here ravakazotaura nevana vehanzvadzi dzavo kuti vakomana, muchiona kana chiri chekuti ndozvazviri, ini handingazvirambewo hangu, asi kukura kwandakaita vana vehanzvadzi yangu, ndakangokura murume uyu iri hanzvadzi yangu yakaberekwa nagogo mukadzi mudiki wababa vangu, akanga akadai akadai akadai, handiti? Masenemu avo akanga akamira sei? Tauraika gogo. Ndikuda uyo akachimhangara nyaya dare. Pamusoro yevedare, inini kutaura chokwadi pamberi paMwari, handina senemu yandakambobata yababa ava. Madzikoma ako aripi? Ava vari pano. Vakomana, ndoda kutaura nemi tisingatendererani, ndokuti tibatsirane. Mukauya kwamambo tofanira kuudzana chii? Chokwadi chinoita kuti tese tigozonobuda tozotendana mangwana, handiti? Nyaya haisi yehondo, hondo haina zvainogadzirisa. Nyaya ndeyekuti vatete, muri vatete vedu, kutanga kukuzivai tichiberekwa kusvika nhasi. Muri chii? Dai muri murume ndimi baba vatingana chiti baba vedu vatasara navo tichirevani? Tichireva imi. Hamugone kutiramwa nokuti tauya nedambudziko. Idambudziko ratiri kutaura vateteri, mukasiya musina kurigadzira dambudziko iroro richazostrecha kunosvika kuchi kuvana venyu. Kuvana venyu rinouya sei? Nokuti isusu veropa renyu tinopedzwa nengozi iyi. Vana venyu pavanenge vakuda imi through isusu vana vehanzvadzi dzenyu handiti havatiwane nokuti tinenge taparara. Saka dambudziko iri kamoto kamberevere kakapisa matanda mberi. Nyaya tinayo pano tete ngatiigadzirei. Hapasi hapasi kunanganwa huroya kuviga munhu uroyi here nhaimi? Dai wanga uri huroyi hwamuri kuvananga izvozvi chekutanga ndatokurovai kudhara. Handiti but muri kuti munhu uyu akavigwa mumusha umu patiri kufamba pari kunzi munhu wamakaviga mumusha haasi wemo. Zvinofanira kurambwa here izvozvo? Zvinotsamwisa here kuti ndingatoita bundu rekuti handidi kana kunzwa nyaya iyoyo? Hakuna zvinhu zvakadaro. Vazukuru avo ndovanoda kuti vape advice kuna mai vavo nokuti ndivo vanenge vachivati imwe hamuende ikoko imi. Handiti hapana kwatiri kuenda vasikana. Mhai kana chiri chokwadi chekuti makaviga munhu mumusha asiri weukama hazvingave zvinhu zvakambonaka mama. Zvinoda kutogadziriswa. Saka mune lucky rekuti hapana chenyu chamuri kubhadhara. Vari kuda kubhadhara mari idzi vachiita zvinhu izvi vana vehanzvadzi dzenyu. Imimi kungoperekedzerwa kuti ichokwadi takaviga munhu mumusha umu uyu. Akaurayiwa here munhu wacho? Ndoiva vasikana ndimi vari kutaura nemi. Akaurawa here munhu? Pakanangwa here huroyi mai kunzi mai makauraya munhu? Vakanangwa huroyi? Eh. Eh, huroyi hunouya pakuti vanenge vakuramba. Nyaya pamusoro iyi Brenda. Eh. Nyaya iyi isati yatanga kutaurwa zvekuti sekuru Jejora vakashaika. Vagogo vakatombovingwa nematemo nevana hanzvadzi yavo. Ndevapi vanongedzei ava? Ava mama, mumwe wacho ari panze ari taita usina. Ngavapinde mudare vese. Vakatovingwa nematemo. Ndati ngavauye mudare vacho vakanga vachivavinga nematemo ivavo. Ngavauye mudare. Garapo iwe apa apa. Kata. Mukaenda kunze kwedare kufanira kuve mudare zvozoshandei? Kana tatsamwisana zvinengei? Mune here varume? Vana moyo. Kunyange tikatsamwa zvinengei? Kutambisa nguva kubatirana zvombo nokuti hazvina zvazvinogadzirisa. Handini makona? Hakuna zvazvinogadzirisa kunze kwokutongoramba dambudziko riri chi riripo. Kuchirungu manje inenge yakunzi extortion. Handiti mapanzwa? Chaji yachona inotoveko kumapurisa. Extortion. Kureva kuti makubatira munhu zvombo kuti munhu abvume zvaasingafanirwe kunge achidii achibvuma. Dambudziko renyu nderekuti mumusha mavigwa mutorwa. Kana ini samambo handingambozviita izvozvo. Mazvinzwa? Inini pano pandiri pano nyangwe ukanzi wafira pamba pangu handiti chekutanga unotakurwa woenda kumochari handiti ndakutotsvaga kuti Hongu akanga achishanda pamba pangu kana kuti akanga auyawo padare pangu, akanga auyawo pamutambo pangu. Munhu uyu ini handimudii, handimuzive. Handiti ndoita maprocesses ose mamwe anozopedzesera amumaoko ehurumende munhu handizvo. Saka nyaya yangu ndeyekuti ndinoda gogo kuti munhu wamakaviga mumusha mumusha umu eh, hanzvadzi yenyu ahina pavana ava kana pasina kufamba mese pamwe chete muchinotsvaga makabatana semhuri chinove ndochikumbiro changu chandiri kuda. Imi mazoenda kwaTasvu handiti? Madzoka kwaTasvu mavaudza gogo nyaya yenyu kuti muione kuti haisi nyaya yekutamba. Tinokuitirai mapepa pano handi manzwa nokuti chipini ichocho chokuti munhu unotora munhu zvapano ndoona benzi richifamba muroad umo rafa apo ndoti ah ndanzwa tsitsi stereki torai munoviga kupurazi kwangu hakuna zvinhu zvakadaro ndinenge ndaita chinhu chakanaka zvisingaite pasi pei pezuva ndi but mangwana unonzwa benzi rakunditi wainditora iwe uchinondiviga mumusha mako ndiri ani wako Handi maona nyaya yachona painouya. Saka iye zvino zvichine vanhu vanomhanya mhanya vachibvuma kutoda kuzvigadzirisa, ngatizvigadzirei. Tete, kana makanangwa huroyi, ndiani aikunangai huroyi pavarume ava? Vese apa hapana asina kundinanga. Ndozvakandipa kuti Chinyararai. Zvakaitika here shamwari wamhan'ara iwe? Nokuti panoitika chunhu ini chandinoda ndinoda vanhu vanonditaurira chokwadi. Panoitika zvinhu zvakadaro vanhu tinonangana. Handiti? Tinonangana kana kwedu zviriko but kana tasvika pekuti takuda kugadzirisa zvinhu. Muchiri kuziva here munhu wandakati iwe mananga amai muchivapumha uhure pano mananga amai huroyi vaya vaiti vari kunyengana nemwana mudiki amai ava pamba apa vakazodii ndikati munovarambidza here nyaya yamauya muchitaura pano Inyaya yakakura yainge ichitaurwa nevana ivavo. Vakabereka vana mumusha baba vavo vasati vafa. Manzwa? Ndobva kwanoitwa vana tuma brata kwekupedzesera vevamwe baba vakaberekwa baba vavo vari vapenyu vakavarera for 30 years. Handiti? Mai vaya ndokuzotora vana kunovapa kuvaridzi vavo kuti haa vana venyu ava ndabwera navo ava ndikati vana vanhu muri kunzwa nyaya ndiri kutaura but vana vanzwa izvozvo kuti vana vaya vamuri kurarama navo mabhurazha ayaya avo baba venyu havasiro baba vacho zvakavarwadza ndobva vauya kuno kudai ndakavaripisa mombe Munonzwa zvandiri kutaura kuti iye zvino mataura chipini chenyu chese chabuda pachena. Amai ava zvamakaita imi mai imi hazvina kunaka. Varikuda kuti vana ava vanhu vachinjwe surname yababa wavo kuitira mabenefits ababa vavo kuti ezvino mavaratidza kuna baba vavo chiendai kwababa vavo Ngavaende hapana chakaipa asi surname yababa vedu ngaibve kunani kwavari ndikati ee ndizvozvo ngaibve imimi kana makavananga huroya taurai ndikupei mutongo izvozvi pamusoro imama inini Ndofunga pakanetsana vakomana ava natete ndakatofonerwa ndini nevazukuru vakanzi sekuru kunoku kune nyaya eh. vakomana ava vari kunetsana nani natete ndakataura navo pafoni ndikati chiregai kunetsana isusu kana tiri semhuri paine zvamunee muchibata imimi hatina chatinotaura nemuromo ngatitsvagei pekunodii pekunobatsigwa tikaungana takabva tikaenda pana madzibaba anonzi Tinashe wekwaPichwe Semhuri tikadai tikasvika paTinashe paya paya vakabatiwa tete ava vakanzi imimi mai Makwara nemurume wenyu makaenda imimi makatsvaka zvinhu zvenyu zvekutsigisa musha wani wenyu asi zvinhu izvozvo ndozvakupanduka muvana ava chi nhasi izvozvi pane mupurwa unobva pano uchienda kwaLozano Nditaura zvaitaurwa nemuprofita zvekuti muprofita iyeye aripo aitaura zvipi izvi izvi hanti muri kuona vakagutsikana vega vana ava ndakamutsa mwana wavo futi ava ndikati kwenyu mamuchirambei imi sei muchirambira vabereki venyu ivo vabereki venyu vachidi vachibatiwa Ndati pane nguva here yamakati kuna vatete muroyi Totenda mambo ndosaka ndosaka patotaugwa hatirambi hatirambi dare rangu hatirambi mambo takuda kuenda panyaya yekuti chakaipa ngachigadzirwe chokwadi ichocho hatirambi handiti takabatana vatete tine urombo dare rikaitwa tiri tega tega pasina murandutsiri hatina kwatinenge chokwadi ichocho chokwadi saka takukupai mombe yenyu yataurwa nedare chokwadi takupai mombe yenyu tete Donzvo redu nderekungoti ngatitsvagei kuti munhu akavigwa mumusha umu ndewekupi. Hamusi imi munofukura munhu. Panoitwa process yekuti munhu abviswe mumusha mevanhu. Handiti? Abviswa oendeswepi? Handiti? Kana isiri hama yenyu ngaabviswe mumusha tichitevera tsika dzenzvimbo yamambo iyeye. Handiti ndiye anotiudza kuti kana paitika chipini chakadai pasina hama dzacho dzinozivikanwa, tinodai, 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 totora munhu uyu ovigwa pamakoto tomubvisa pai mumusha, toitei chekuchenura musha. Umambo hunenge hwakuita izvozvo. Handiti mapanzwa? Ini ndanzwa nekwaona makuva achicherwa. Maini painoda kunoisa maini ndinoendako ndini ndosvika ndoti asina hama dzashaikwa hama ndangu eh, ndangu kwakadombo ndandine 5 andaiti itai apa mudai so apa kana madai apa itai so apa modai modai apa right imi Ndakutorai samambo. Vashaya vanhu ndevangu ini mambo mudunhu mangu. Handingasiye muchirangwa kana kuitiswa zvinhu zviri kunze kwechivanhu nekuda kwekuti hama dzenyu nhasi hadzisi kuzivikanwa. Inini samambo ndaramba izvozvo asi ini handisi hama dzani. Haikuwapona? Ndatopedza chivanhu samambo. Ndiani anomukira ngozi kuna mambo? Hakuna. Saka ndiri kuda kuti veduwee batanai paukama. Ukama haugezwe varume ndoda kukuudzai zvekupeturana maoko izvi nekudai dai hazvishandi. Ini ndinoati makunakuna varume ndoda kukuudzai. Ukangotiratidza kuti wamirisana nemunhu mukuru kwauri uchitaura zvisina basa mombe. Handivapoa. Saka handidi zvinhu zvakadaro. Chinhu chakanaka munhu mukaona makundikana endai munopotera. Zvechivanhu zvinoitwa namambo. Hakuna mambo angareverere kuti ngativigei munhu isiri hama mumusha. But amai avo ngativateererei. Havarwari ava amai ava. Dai vairwara havaibereka vana vavo ava. Handiti? Chii chakaitisa izvozvo? Isusu sevanhu vechivanhu Tinodziziva tsika dzakanga dziriko varume ndoda kukuudzai vamwe muri vana vatabereka handiti nyaya yakanga iripo ndeyekuti mai vakauya mumusha vanzi ndiri kukudai zvainzi kuzvuva sanzu nemarara aro zvazvaireva uchitora nhasi uchitonoroora mwana iyeye akutodeedzwa kunzi mupamombe mapanzwa zvandiri kutaura mupamombe iyeye aitonofa achinzi mupa mombe mumusha but kana vobatisana hari vemumusha imomo handiti maizoiona kuti hari yekwamupa mombe ikasvika pana shava inonzvenga handiti mapanzo eh, ah, ah, ikasvika ponzanzi ah, tisvitsirei wako eh. handiti Gara zviye mahamumwe kai. Svitai kunani. Iye anotoziva makodzi. Ndo zvaivaka ukama hwevanhu. Handiti. Izvozvo zvaisunungura pasi. Iye zvino sekuru venyu vakanga vachideedza murume iyeye kuti mwana wavo. Handiti vakararama naye. Vakatomusiya iye ari mupenyu mumusha. Dai akararama nemi musi wavakanga vafa ndomusi waibuda mumusha achisungwa iwe iwe achisungiwa zvakasimba kuti asatodzoka zvachese. Ngozi zhinji dzamuri kuona dzisiri kuripika mumisha medu handiti dzinouya pakuvanzirana. Chinhu chakangonaka ndechekungoziva kuti mupamombe ava ndimupamombe. Mai vamupamombe ava, mukoma uyu, vakazoroorwa nababa vedu. Ndopakaberekwa mukoma Peter, pakaberekwa sisi Joyce naMaidei naNingi. Handiti? So kana takuita zvivanhu zvemumusha, vekwaShava ngavatungamire dare. Totosvika ini ndiripo semukoma munongotisumwa ah mukoma takuita chivanhu pano handiti zoti ah no ana baba mudiki hapana chakadii chakaipa muri kundidawo kuti ndinge ndiripo here aiwa mukoma garai zvenyu handiti tiri kutaurirana zvinhu zvekuti vanhu vasabve patiri vachibvunzana kuti chii changa chichiitika pano handiti aiwa hamuna kumunzwa achitotaura paya here kwamombe wachona here asi ah ndiye atova pakuahedhi hapachawo paya kana Munhu apinde into mukati kudzika handiti mapawa. Gogo havana kuviga munhu semutongo mumusha. Mwana wavakararama naye upenyu hwavo hwese kusvikira afa. Handi munotinzwa vakomana? Kusvikira afa ari mumaoko mani not ukaona munhukadzi akunoviga hanzvadzi. Kuratidza kuti hapachisina umwe munhu aripo. Kune vamwe here ana baba mudiki varipo vakomana? Ndo baba venyu vasara. Mukavadzinga muzvinhu zvenyu muchiti nokuti isusu vanhurume tichiri tiripo inhema. Hari dzinofamba nemuronga wadzo. Saka nyaya iyi iri panapa iyi nhasi. Munogarepi? Ndogara kuMusengezi. Muri kuMusengezi. Ko vamwe? Kusanyati muri kupi? Kunyimo. Kunyimo. Ndopandakadzidza paya. Panyimo. Ma 80 something. Ichiri kunzi apatopu pachikoro paya. E, nyaya chivanhu chekumba kwenyu ndochekwedu. Handi muri kuramba kuti munhu mutorwa avigwe mumunda nesuwo hatibvume. Saka zvakadii? Ndozvichivanhu. Asi hatizotendera manje kuti nditsamwe zvokuti ndakunobatira vatete nini. Ezvino kuti vataure chinhu vakasununguka, havazotaura vakadii? Vanofanirwa kuti vasununguke. Maidei huya kuno, iwe Ruth huya kuno nditaure nana sekuru vako uchinzwa kuitira mangwana ndinozonzi ndakataura zvakaipa nemwana wehanzvadzi yangu. Handiti votaura mashoko avo vakasununguka. Vakomana kana dai ndiri ini handaiviga mutorwa kumusha nekuziva. Kana pabuda dare rakadaro tabatsirika. Maribata papi nyaya iyi? Handiti ndovototungamira hendei vozoti ah manje ndikatungamira handizive ka. Chindiudzai zvakaitikira papi? N'anga dzatiinadzo nhasi mabusiness persons. Don't forget that. Muno ndo munobikwa n'anga dzechivanhu. Ndibatisisei, ndibatsirei. Handiti ndikangokutarisa moyo kuti haa moyo vane gwama moyo. Handikusikurudze pandiri kusvika ndakupedza. Ndikataura newe handipedze nyaya yangu ndobva ndakuisira chiga mangwa mberi. Eh, Vatete ava mukanonoka nawo vakomana. Please ndapota zvangu. Moona munhu akasvikirwa akuchema. N'anga yakatochema. I'm sorry to say this but I have to say it out in terms yekuti muno mamambo ndo munobikwa zvese. Handiti tisu tine n'anga dzinopa vamwe uroyi. Isu toita n'anga zvekare dzatinoti tikatsamwiswa kuti moyo vapuhwa uroyi hwakakurisa kudarika hwangu ndonotora imwe inoti torerai moyo vasare vasina chunhu motorerwa handiti totora uroyi hwenyu mosara musina handiti zvese ndezvamambo handiti mese handina kwandiokurasirai zvekunzi yarobva kusanyati anodii neuso ndisekuru vangu vane tsamba iyi vari kuchemera munhu akauya zotongwa kuno kudaro Dai mama ita kuti auye kuno. Asi kana takutaurira patati ah sekuru hatina muganhu apa. Iye tisina muganhu ndezvo. Hatina muganhu. Gambiza Hills ndo muganhu wedu pamachipisa paya. But havasati vabvuma. Tiri kunetsana navo kusvika tazoita njere dzekuti aiwa toda kuisa umwe mambo wekupi ikoko. Handiti pachedu asi tichateerera tonzwisisa nyaya yavo kuti sei munhu uyu abva kusanyara iwe takutonga nokuti uri kuno kumusengesi kwedu munhu ari kumhan'ara nyaya ndiyo anotaura mambo wake zvamunetsa kana munhu tichimutora kugoko tichimutora tonomutora ouya ozotonga handiti saka zvandiri kuda vatete ndimune mashoko ose andiri kutaura vana vehanzvadzi dzenyu ava handiti ndoda kuti vakubhadharei mombe yechisoro chavakakuitisai kuti muve nechisoro navo vana vakakura muchivada sevana vehanzvadzi dzenyu handiti but iye zvino kana kuvaona mamusingadi inini seumambo hatidi vanhu vanoparadzaniswa nemuromo muromo ndo unopara mhosva muromo ndo unopedza mhosva vatete ndoda kukudzoserai kutangidza matare Handiti maenda nedare makatungamira vaiva vatoita kudadira nemi ava kwete kuti vaende kun'anga vachiti vatete muroyi eh, vatete makabatwa nemupositori mupositori iyeye mupositori iyeye imhandu kuna mambo handiti kwanzi nyangwe vakanzi vanoroya mai vako tsvagai nzira Dzekudii? Dzekuvatsvuudza nadzo. Vatete hatifare kana tichitaurirwa kunzi nemunhu anotaura kuti vatete vedu muroyi. Hatifare. Ndiani wamakambodya? Ndiani? Muchitaurira ivo so that munotanga mavatora kubva kwavari muchivaisa mamuri move navo makutanga kuchivabatsira. Vatete ngatifambei muri baba vedu munofanira kuve baba vedu vatinovimba navo kwete kuti tirwiswaniswe nemadzimambo ayo handi mapawa saka ndikuda kuti mubhadhare mombe mabhadhara mombe hwai yangu ndaiona kuno ndozvati haa varume ava vakabhadhara mopinda mudare mapinda mudare handisi kupinda dare rekuti ndikupei n'anga Handiti mungadai makatanga naizvozvo nyaya iyi inogadzirisika papi? Vatete ndibaba vedu tinoda kuti tiende kuna mambo tikumbire mambo kuti vanotibatsira sei munyaya yakadai pasati paparwa mhosva yekunongedzana nongedzana. Handiti ezvino ndazopinda munyaya yenyu manje ndakuda kutanga ndatsvaira marara arimo mukati mayo so that ndokusiyirai dare rakadii rakachena mobatana navatete it's an order from this court now motorana moenda apo navo vazukuru venyu muinavo vachiteerera kuti mai vedu vari kunzi chii mangwana ivava vazukuru avo ndovanenge vachituka mai ava kuti imi takamakudhara mhani nevana vanzvadzi dzenyu tichiramba mhani hei hei vakupara mhosva vanavo batanai yemari yamuchazodya imimi futi batanai mubate nzira imwe chete ivava muchivakurisa nzira vasikana vasikana ava ndimai vedu ndibaba vedu imi ndimai vedu kureva kuti imi muri mamai mese makadai kune vanasikana ava havafanirwe kupinda munyaya dzenyu kumira pakati kudai vakamira pakati apa pane shamhu kwamambo apa handiti apamirwe vanenge vachiita zvokudai mukaita vamwe kufamba muchienda ah sekuru ini handimo taurai tichinzwa hadzikurirwe nzira nzeve ndo dzinodii dzinonzwa Saka vana Moyo naAma Moyo batanai dare nderenyu. Mombe yavo munovapa rini? Kana kuti 300 dollars. Pamusoroi. Yes. Inini handina chandinoramba asi chandakutokumbirawo mudare ndechekuti isusu hatichagoni kuti tiudze tete kuti handei pakati. Toda tisi tine dambudziko. Ivo havana dambudziko. Saka ivo kusaidi kwavo vari right. Inini zvese zvataugwa mudare ndobhadhara. Asi chandiri kukumbirawo mudare. Uri kugova dare. Uri kugova iwe. Uri kudivhaidha dare. Usadivhaidhire dare. Sei ndiri kudaro? Ndati mauya muno kuti ndikubatanidzei natete. Handiti? Agona kuramba makavasiya kunze. Iye zvino ndo vakutotungamira dare racho. Ndizvozvo. Hanti mapano hapana pamunotananga dare vakomana kana kuti ndiuye ndibvume kuti ndakukuitirai dare paine munhu mukuru weropa renyu aripo padare asipo. Sei asipo mondiudza chikonzero chekuti haapo nekuda kwekuti haa murwere. Kwete avo vanofamba vachizvifambira ndovada mudare. Hanti mapano vakusiyei ivo mavachenura Ivo vakuchenurai. Handiti dare iri rikasara riri panzira risina anoritungamira. Chandafarira chavataura mwana wambuya vadiki vaya vaya vakazenge vakadai ndovakabereka mukomana uyu. Kana mati mukomana uyu haasi hanzvadzi yenyu kureva kuti neniwo futi. Imi makabva matsamwa naizvozvo kanzi aiwa vari kutaura mhinduro chaiyo chaiyo yepachivanhu. Kana maramba uyu murume uyu kureva kuti muri kutoramba neni. Imi maifanira kuzovapindura muchiti chii? Tete, zvimwe tinogona kutadza nekusaziva, nekuchenjeresa, muchizvipa mhosva. Mukaona munhu wamaendera atsamwa Anodzorwa nemhinduro nyoro. Vatete mungatotsamwa so zvamuri mama moyo. Munongoziva ka vaera moyo venyu ka kuti ah tinovhunduka tikanzwa zvakadai dai. Handiti muchiteura navatete venyu imi munozati vatete vangadai vakanditiza ava ndovaenda kun'anga neni ava ndovaenda neni kumupositora. Ndiinavo vatete vangu. Kana mota ikamira ndinotomhanya kunovavhurira door. Ah, wati ndachembera zvekutotadza kuvhura door here moyo. Kudai wavatete haa ndichivavhurira door. Ndivatete vangu. Tiri kuda kuti dambudziko ratiri kufunga kuti idambudziko ripere. Handiti? Saka ndoda kukumbirisai muchibva pano. Itai zvose zvandareva. Kana muchienda kun'anga, regai kuenda kun'anga dzenyu dzekudzimba. Handiti? Wabva pano tete munogarepi? Kukadoma handiti? Eh, muri muno dunhu medu. Zvekwedu kwese. Munouya saizvozvo. Mambo tauyawo. Tine dambudziko iri. Tingatangire papi? Hongu maane munhu akakuudzai akadii akadii akadii. Batirirai mashoko. Handiti? But n'anga yendwe imwe chete. Mupostora haendwe umwe chete. Handiti? Panonoita vanhu vaviri vanonotaura zvinhu zvakasiyana nezvakataurwa neuyo but zvevanhu vaviri zvakafanana. Handiti ndizvozvo? Hazvireve kuti munhu atanga kuuya kuna mambo kuzomhan'ara ndiye ari right. Dai uri right ndisina kukuripisa mombe kuti bhadhara chii? Bhadharai vatete mombe iri kuvananga chii? Uroyi kana kurwisana navo sababa venyu. Munotanda botso ndokutaurirai. Kana muine nharo neni tonyorerana pasi kuti hamungaripfeke here masaga nenyaya dzacho dzamuri kutaura idzo. Hapana anozoapfeka masaga apa maakunyara nyika kuti ah manje vanotoona ndakapfeka masaga. Makuregerera ngozi ichidii? Ichitotanga mumusha. Saka handidi izvozvo. Mukange mauya kuno mauya kutsime munofanira kunwa mvura mopedza modzokera kumba makachena. Chinonzi kuchena kubvuma mhosva kuti haa apa shuwa takatadza mambo tinovabhadhara tete. Mochibatana nokuti munhu kana aripiwa handizvo hatisi kuti tiri kumuripira kuti timusenzese aiwa imhosva inenge yatoparwa handiti vanotsamwa muchibata matemo siyai handiti mapanzwa zvakafanana negurwe handimboziva kuti gurwe makumbo anodambuka pariri kana ragumbuka ndoanorwa Ndimi masoja agogo ava nhasi uno wangu achiti ko ndinochemei ini kubereka ndakabereka vasikana vangu ava munawo vanakomana munawo tuka eh. Asi hauna zvaunondiita mhaniwe enda mhani kwamwoyo ukada kuona varume mhaniwe ndikavadeedza panapa havawane pekudii pekugara unondiitei iwe Ndozvaiita mai vangu. Eh, mai vangu vaiti ah, kwawakuda kuenda kumwana iwe. Ndikataura nevakomana mm, ndinotya. Mai vangu amadhuiri ndozvavaiita. Chinzwa kana vanyanya kutsamwa, iwe fonera mukomana mani iwe. Ndikafonerwa ndobvunza kuti vambopinda here muyadhi menyu amai, konzi eh. Ndobva ndati ah, alright zvakanaka. Nyangwe ndikapedza two months ndisati ndaendako, hondo iyo inosvika ichidii? Ichitanga. Ndakanzwa kunzi wakatopinda mumusha mamai vangu. Ndopavanoti pavanohwanda kana zvinhu zvaipa. Zvino wakavapindira pavanohwanda iwewe. Waida kuti vaende? Taura kwawaida kuti mai vangu vadii? Vaende. Saka ndozvandinoda kuti vatete ava vaite, musarase hama dzenyu. Aiwa. Handiti makaona. Batanai navatete morovapa mombe yavo mokumbira ruregerero. Mombe yavo inouya through this court. Handiti ka? Ndovadana vatete sunungurai moyo. Ndozvinotowanikwa kana chinhu chisina kufamba zvakanaka bedzi. Panototukanwa. Handiti muri kuvaona mambo? Munin'ina ka wangu ini but kana vatsamwa ka totovatendera kuti haa mambo vatsamwa totoziva handiti but achipedza ipapo kunditsura kuti apa hazvina kufamba zvakanaka mukoma handiti takutotaura zviya kuti vana veropa rimwe chete vana veropa chi mukaona muri hama nehama muchipundirirana zvekuti unoswera wakatsamwira hama handiti what about mutorwa unotouraya handiti saka inda ndichikumbirawo mambo mm. kuti shuwa ndokumbirawo ipapo darewo rindinzwisise sechichemo e, isusu panhau dzedu dzese kuti tidzifambise chinangwa changu inini ndechekuti munhu ari mumusha mangu abve Saka ndinokuasati akubva. Ah, ndiri kuti nhau dzedu isusu tichidziita dzese. Chidwaika munopindurwa neni. Eh. Ndati hatisati takuti munhu ari mumusha mangu abve. Ndiani kufunga kwako iwe angataure chokwadi? Vatete ava. neumwe munhu angataure chokwadi choukama hwavo e, neumwe munhu akafanana nemi. Nyaya yatiri kuda imimi chekutanga vana Moyo ivai mainnocent people munyaya iyi handiti? Fambai navatete ava kwamuri kuda kufamba muchifamba muchitsvaga muchifamba muchitsvaga muchifamba muchitsvaga mukaona maresults amuri kubuda nawo kuti ah maresults ari kubuda apa ah no chiunzai nyaya kunana mambo kuti ana mambo toda kubatsirika nyaya yedu ndochimiro chayakaita munotibatsira sei isusu hatichashandisa n'angawo dzedu dzino idzi kune vezinata Handiti kwatinofonera kuti veduwee mumusha mangu maita dambudziko rakati. Taakuda n'anga dzisina munhu anodzinongedza kuti iyi ndeyanhingi, iyi ndeyanhingi, iyi ndeyanhingi. Vachiuya vatibatsirewo padare. Munoudzwa rimwe dare rekuti munopedzesera mese maakuti a a kuizvi zvambinge zvabva papi. Handiti mapanzwa? Right ngatitii handikuzivei mauya ndobva ndati nhai ana Moyo makurambirei baba vakavigwa mumusha menyu munoitei? Ndoda kukuudzai matare varume zvaanoita vana Moyo handikuzivei vana Moyo hondo yamakurwa nababakadzi wenyu ndeyei? Ko baba akavigwa mumusha muri kumurambirei? Ndimakanga mamubereka here? Handiti ndino muchibvunzwa nen'anga motanga kurongerwa dare rakachena handiti mega motanga kuti ah, ko Peter wandiri kuona apa akanga ari ani? Konzi mobva mati ndibaba vedu. Eh, ndiri kuona ari mukuru kune munhu wamuri kuramba mumusha umu. Handiti akaberekwa so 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 haana kuberekwa mudumbu rimwe chete namai vambuya venyu imi akaberekwa so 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 iye ari pachinhamba chakati akadai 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 zvinowanika saka iye zvino ngatichichenuranai titangidze dare dare rikatanga nemuromo rinopedzisira rakadii rakanaka because tese tikabatana takutsvaga munhu anotibatsira Imimi kana musina kugutsikana pese mouya kuti ah mambo tatiraya kufamba asi hatina chatadii chatagutsikana nacho takangoramba takabatirira pekuti uyu munhu uyu akadai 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 handiti topindira kubvunza kuassociation yanaZinatha Kuti veduwee kana pakadai zvii zvinofanirwa kuita. Handiti ini ndichakupaiwo imwe n'anga yechikadzi. Handiti ka yopouyawo irove dare mumusha menyu. Handiti tinowana chinotidii? Tinoda munhu wekuti akaisa dare. Handiti ka aisa dare tobvunzana kuti rinobatsirika sei. Handiti Mukanzwa akati vatete ngavaurawe mobva mati haa no haasiro matare atiri kuda. Kana chiti ari kuti vatete ngavaurawe munhu uya uya ari kuuya achinotaura zvinhu zvekuputsa musha wevanhu. Seumwe sevamwe yandataura panapa yekuti vanhu ndo vaakutotongwa nenyaya yemukadzi wemunhu kunzi mukadzi wemunhu akahura asi vari kutongwa vanhu vepama next door. Handiti makona? Saka iyoyo vana Moyo ngatichibatsiranai. Handiti mbudzi kunoberekera pavanhu kuti idzikirwe chi imbwa. Ndiri kuzvipira seumambo kuti tikudzingire imbwa tione kuti vana vaberekwa nembudzi vanokura sei. Handiti? Eh. Asi ndinoda vanhu vakabatana ndokuti tishande nokuti tikangoshanda tisina kubatana zvatataurira imimi zvamataurwa imi zvamunoti zvakanaka uyu ava vatete vanenge vachiti zviri wrong zvanzi zvakanaka kuna vatete imi mune muchiti zviri wrong dare iroro rakadhivhaidhana kudai haribude handiti saka veduwe ndoda kukukumbirisai kuti ndine 19 minutes kwandiri kuenda it's over 30 kilometers Saka ndoda kuti ivo vachigara kupedzisira wokupedzesera kana achinamata ndokunonoka kwandingaite. Ndinongoti achipedza kunamata ini ndichidii? Ndichisvikawo. Handiti? Amen. Mamune mubvunzo. Inini chandanchida kutaura mambo wangu ndechekuti handizivi vanhu takasikwa zvakasiyana siyana. Kune umwe munhu wekuti akaudzwa chinhu izvozvi angona kuchiramba pane vanhu. Handimurikuona. Isusu techipedza mari. Imari inenge ichishanda ende ite tichisafa mumwe munhu arichi ari right. Saka ini ndiri kuti iko zvinezvi kana tichiita matare edu tokumbirawo kuti mudare mamambo tikapiwawo chero mupurisa patinofamba ave aine witness eh, ave witness yezviri kudii yezviri kutaurwa mudare ese patafamba. Vana baba vepaapo apa vakanga vachiramba kuenda kun'anga nevana vavo. Handiti vanhu vanozodzoka muno vachigara apa kuti veduwe mambo makatibatsira. Chandinoda hukama hwevanhu nokuti haugezwe setsvina. Vatete ava vanoramba vari vatete venyu varume kakukuudzai. Vazukuru venyu avo voramba vari vazukuru venyu nokuti vakaberekwa navatete venyu. Handiti imi mukaramba vatete venyu madzimai enyu imi nevana venyu havafe vakavada. Kana vavaramba kureva kuti havachisina ukama nechii nemhuri yakaberekwa navatete. Mhuri yenyu maiuraya. Musha usina muzukuru hausi musha. Munohurana sei? Munohurana sei? Haufambe. Handizvo? Saka ndinoda kuti pamunenge maronga pamunounza mombe nehwai kwamambo, mombe yavatete nehwai yamambo, motouya toronga kuti takutangira papi nedare redu. Tokupai mapurisa edu aripo apa. Kuti right, muri kutanga nekupi? Kwete zvekuronga kuti toda kuzoenda kwanhingi, toda kuzoenda kwanhingi. Aiwa, tina zvatiri kutaura. Ukanzwa nhoroondo yangu kunzi ah, nhoroondo yen'anga yautaura iyi yakadai. Handiti hakuna chakanaka chatingade. Munhu anoponesa munhu haana kufita. Munotongozonzwa kuti ah, munhu apona zvechokwadi. Handiti musatarise n'anga dzine mbiri. Pamusoro imambo. Ndiri mwana wamai ivava vari kunzi vatete ava, mwana ndiri mukwasha wavo. Ndinoda kuti dare rinowo rizive kuna mai avo ka eh, ava ndivana sekuru. Rambai muri vana sekuru. Eh. Rambai muri muzukuru. Ndizvo ndinoda kuti dare rinowo rizive kuti vana sekuru ava vachiuya kuzotora vatete vavo. Vakaita ruzha rwakasiya mavanga tikaenda kumapurisa saka no totaura kuti titori nenyaya ine dheti rekuswera mangwana kuenda kukoti yekwamajastreet eh. Iwewe uri muzukuru eh. Mumusha umu asina kana iword to say munyaya dzacho eh. Dzevanhu ivavo ndoda kubatsirai nokuti haufanirwe kusara uri muvengi mumhuri yevanhu. Ndinozvinzwa izvozvo. Ivava tete vava nemwoyo wavo kuzoti vana ava vane hanzvadzi yangu vakatadzirwa navo but ndo vanovanunura kuti ah, izvo zuva pane vanhu vakanga vachivaimposa kuti sungisai vanhu sungisai vanhu ivo mwoyo mavo vachiti haakana vana vehanzvadzi yavo. Saka isusu kushanda pachinhu icho pachibhanditi ndoti matara akuti bhanditi. Dare redu kana munhu uri wrong kwamajustreet kuno kuti uri wrong. Saka manzwa ndichitaura kuti ndinoda kuti mubhadhare mombe kuna vatete yekukumbira ruregerero kuna vatete vanhu vei. Handiti kusungisana kumajustreet koti uyo anoenda kujere zvoshandei? Zvoshandei? Hazvina zvazvinoshanda kwatiri matare edu echivanhu. Isu toramba tichivakiridza huchi but kana munhu akanzi arepa munhu kana kuti muda kuti mwana aroorwe iye ari mwana mudiki musafunga kuti kwamambo munosvika muchihwina. Handiti mapanzwa? Munosvika muchisungwa straight. Saka manzwa ndataura kuti vakomana hamutsamwe zvekubata matemo. Imhosva munosungwa. Handiti? But ini handikurudzire kuti vatete vamire vachiti ndakanovasungisa ini. Kana ivo hanzvadzi dzavo dzakafa dzacho dzinomirisana navo kuti hazvisiri izvo zvawakasarira. Kusara kwavo mumhuri yavo ava hakusi kuchenjera kwavo. Mwari vane chekuita navo. Ndoda kukuudzai. Hakusi kuchenjera kwavo. Hakusi kuchenjera kwavo. Mwari ane chekuita navo. Ndivo vakanyorerwa kuonana neminana yese iyi, kuonana nemiyedzo yese iyi iri, iri pazita ravo kunzi ndiwe uchasara uchiona vana vakasiyiwa naSamere, Vana vakasiyiwa naJohn, vana vakasiyiwa nechi, vamwe vachakurova. Handiti? Saka please, please, panoitika chunhu tisati tamhanya kufunga kuti kusungisa munhu ndokuzvipedza. Ngatigarei pasi seukama. Vavasungisa ndokuti guva riya risiri pano rafa. Teererai, ndati mavasungisa vaenda kujeri, asi guva rabva here? Handiti chiri kuda kubviswa pano iguva risiri re saka mambati endai mute zvakati mugodzoka. Mukasungisa vanhu tagadzirisei nenhau yeguva racho? Kana guva iro rakavigwa mutorwa mumusha menyu, ndokutaurirai ndiri pano, ihama nokuti maiziva kuti iri hama yenyu, but panogona kunge isiri hama yenyu zvechokwadi, zvinorambirwei? But hazvidi hondo chete chete tete. Kuvasungisa hatina kuvasungisira nhau yemutunhu, takavasungisira kutyora vanhu, kutyora vana pamba, ndonhau yavakatyora ava vamuri kuona vakatyoka. Uyu akatyoka. Ava vakatyora, vakatyoka mbabvu ivo baba vangu Vachigwa navo. Vakangosvika vakangoataka mhuri yese. Panotori nevana vaviri, umwe ane 1 year, umwe ane 3 years. Chinzwai ndikubatsirei. Ndati nyaya dzekumakotsi inyaya dzechi dzekumakotsi. Munhu akasiya aponda munhu pano, iye achienda kunosevha nyaya yake yekuuraya munhu uko, veukama tinotogara pasi titaura kuti ripai ngozi. Handimoziva ee, ripai ngozi, a man for himself. Hatina patiri kutombovareverera kuti urayai nekukuvadza vanhu. Saka manje mambati hazvibatsire chinhu kurwa. Kurwa kwamakaita ikoko kwairwiwa nenhau yekuita anti kuramba chinhu chiri kuonekwa nevanhu vese kuti chinhu hachina kumira zvakanaka. Handiti ukazunguza musoro ndichitaura, it means uri kuramba zvandiri kutaura. Ndiri kukuudza kuti hondo yakauya nekusawirirana pamusha. Mune musina kuwirirana. Mune makore mangani kandivanhu? Makarwa makore ose kana kuti makarwa gore 1 kana kuti makarwa zuva 1? Mukwasha, hondo yakaitika makore ose here atakaberekwa? Zuva rimwe chete ndo panenge pakanganisirana vanhu, handiti? Saka tikafanira kuremekedza nyaya yekuti ko takamborarama makore ose aya sei zvakanaka, zuva nhasi iri zvaradai iri toriremekedza kuti hata totanga hondo kubva nhasi kusvika takafa, hakuna zvinhu zvakanaka. Pamusoro yechakamira ngezi. Taurai nevamwe wakusvaka. Ini ndafara nenyaya yataurwa namambo kuti varikuda kuvaka imba musha wenyu neukama hwenyu. Ndofunga musi wauya mai avo muchipatara kuKadoma General, ndandirimo, ndikataura pakati pevasikana pane hwana ndakataura naye, ndikakuudzai kuti nyaya yenyu yekurwa iyi ndeimwe nyaya, haindongi kwamambo, asi nyaya yekuvaka musha wenyu, musha wenyu uchanovakwa kwamambo kana nyaya yenyu yaenda kwamambo. Ava vaita zvakanaka uchiti mai vedu vakakidnepwa vakanowiswa mudzepete kwani kwaTasvu. Pane akataura neni pavasikana, ndizvo handiti ka? Ndikakutaurai kuti aiwa, nyaya yenyu mama vanoita zvakanaka, kana vakamuiswa mudzepete vachaita zvakanaka. Hanzvadzi yangu ndo yanga iri pamubhedha wanga uri apa, ivo vakaiswa pamubhedha wanga uri panext, ndandiri muchipatara, right? Saka nyaya iri kutaurwa namambo ndeyekuti hondo, mushure mehondo pane inonzi reconciliation. Tarwa, asi ngatichigarai pasi tione kuti tikaramba takabatirana matemo tinosvika kupi. Motowana nguva yekutaurirana, mogadzirisana sekugadziriswa kwaita namambo kuti imimi vakomana mamusina mvumo yekuti munonge tete kuti zvakati, ndobva vanzi shamu. Ndafara kuti vakomana vagamuchira chishamu yavo, handiti ka? Regai vakomana vaite chikamu chavo, vapedza imi hamusina kodzero yekuti mungofamba kuenda kwamunoda kudzin'anga. Semaonero aita mambo vachitaura, ndichinzwai nenzeve dzangu, makuchidzoka mudare ramambo Ngezi, handiti ka? Nezvinhu zviya mubatite zvinhu zvavo, mochikumbira kuna mambo kuti mambo, tachikumbirawo kuti mutipewo gwara, tofamba takananga papi? Mopuwa zvekuita namambo. Havaripo, havaripo, havaripo. Iyo yekukoti iyo ndeyekukoti, inongosvika ichinzi aiwa, kana iri public fighting, kana iri find, kana chiri chii, moita saizvozvo. Asi iyi nyaya yataurwa namambo ikoshesei hama dzangu. Ndapedza. Pamusoro pamusoro tisati maenda mukwasha ibva panyaya yana sekuru vako chazara ropa risingadi ibva zvachose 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 usambo chako kungoteerera chete usambopinde kana chimwe chinhu Asi Zvokama zvokupindukira ndaitovarandutsira kuti vasawa Eh, ndati zvinhu zvokama zvokudii zvokupindukira Right. Ndonga kukongoda. Pamusoro idai. Inini ndava- tapedza tapedza hatidi tange futi Ah, ah. Zita rangu ranga riri ma Zita ravo riri Zita rangu taurai taurai Eh, ndangoonzwa kuitai kwaiuya voice thing ndangwa kwaiuyai kudare ini chandinoziva ndataura ndabata bhaibheri ramwari chandinoziva pavana ava ini ndaigara kuzhombe ndokwatakakurira kuzhombe kuzhombe Zowa. kuzhombe kwakakurira vana ava mwana uyu takamuona ari kwachimuka kubva akadai iye jotamu wacho ndopaakakurira pamba pevava ini ndinoera muyo asi baba vangu havasi vokwasimuka asi taigara ivo vaigara raino kwanhengure ndichigara raino kwawozhera ndokuzivana nevana ava ndiuya Right. Eh, nyaya yekuti Jotamu ihama yenyu vati hama yenyu ndoyanzi inotore matare anoda kufambira. Hatisi kuitaura nezvayo. Nyaya yekupikisana kusvika machisana kumatare edzimhosva ndoiri kunzi namambo inofanira kuti vanhu mumbosiya pfungwa yenyu nekuti chinhu chamuri kurwisana nacho kana chiri chevhu hapana anohwina. Unohwina ndiro. Kuhwina kwaro mambo vana ukama apa unopera nemasekuru nemazukuru ngozi inodzoka munopera one by one muchipomerana asi muchipera vanhu vekugadzirisa saka ndoyanzi vakomana pavanouya nemombe yambuya mutemo kuti mashoko iroro rakashandiswa riripe hamusi mekutanga vakawanda vanouya kuzochenura shoko rinochenurwa iri panochenurwa shoko iri vakomana vanogara pasi namambo nemiwo gogo mune muripo uchirongwa kuti tinoda kutsvaga chokwadi chekuti jota mwana wemumusha kana ati wemumusha kana wanikwa asiri wemumusha motobatana futi kubisa jota muchimuendesa paanofanirwa kuti aende asakupandukire kana ari wemumusha panenge takahusha marunanesorisori mototanga kurova guva kana rajota mwana atona kurova zvese zvichabva munhu mofisi munobva mudare achinge chadi tichitaura Pamusoro yedare ndandichida kubvunzawo kuti wai inoita mari waine mombe i400 zvese mombe 300 Wai 100 zvakachipa zvakanaka right saka panyaya chandakukumbirai chandakukumbira kuti simuka komatare akawanda takupinza panapa chamaya kusimuka kuenda kure zvokuti amusana mambouri yandiri kukumbirai kana makusimuka muno ivai hama musatukane Makuisaro, muzukuru ava ndisekuru vako sekuru mwana watete vako haana kwana kutenderana makoko vakomana ava hatisi baba wenyu vatete ava vana venyu move neumwe kubvira izvozvi muchisimuka muno endai panze apa zvapa muine umwe muchikorekta mamistakes munhu wega wega kunyange akatadza kunyange asina kutadza wapedza zvibhakera unenge wakuzvikorekta pauri wega wotoenda kujeri wega uri wega paipa zvishuwa ndangoramba zvangu ndakaba ndashuwa chinji ndakachiviga kwambatera naizvishuwa ndakatora handingataure koti kuti ndakadii ndakaba ndandozoenda kujeri asi unenge uchiziva kuti wakadii wakaba saka nemashoko iwaya mashomanana nyaya yenyu haina kunyatsopera but haigoni kupostponwa kudheti rakati panozouya vakomana muchiya nemari yemombe yavo yatete venyu pane urongwa hwakati kure hwachadii hwacharonga saka pamusoro yevedare inini ndandichiti mari iyi ndouya nayo mangwana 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 saturday Eh, mangwana saturday amhino vanenge varipo sainisa ava vakamhangara naatete ava namaini ndamusaini kukasira kwenyu ikoko ndokukasira kufamba kwenyaya yacho musainonokera. Eh, vasikana ava ndivana sekuru venyu kana kuvakakoshawo. Vasumudza bhaibheri sanyaya.